Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vamwe kufasa mwana kumboka kochana Vari kufara vamwe vakasuwa chii chikuitika? Chadidi. Shuwa. Ko nkhani yakumenyana kochana changa chakuchitika dzukuru. Kurovano chii makurovana hanzi chiiko nhai vazukuru? Ndindadeedzwa inini hanzi uyai kuno ndandiri kudya ndiri kumota uko ndobva ndanzi uyai kuno saka ndobva ndasvika ndobva ndamira pamusiwo zvikanzi aiwa usamire pamusiwo Kotani kukhala chingomenyana menyana meshi. Kose mugara muchirovana rovana. Kochani. Toda kutandisa chinhu chichoko timari. Toda kubatsirana zvinhu zvinoitwe zvipere izvi. Ukubva. Mazvinzwa here? kurovana kupi Ha? kurovana kupi Zuro mudachita tani? Chii chakaitika kubva nezuro? Alright. Nezuro ndakafonerwa nemwana wangu kunzi mama ndiri kunzi ndakauraya mwana asi ndiye ndakadi ndakapfekwa nemi ini handisi kudi handisi kuzviziva ndikati aiwa pakanaka ndiri kudi ndiri kuya ikoko todi tozopandirwa ndochisvika mwana wangu anoti hatisi kudiwa uku kuti tiende uku saka tinobatsana papi sei ndikati ah zvakanaka ini hangu ka tege tange ndaenda kumapurisa ndizivise mapurisa kuti ini ndakuenda kunobata maoko otherwise mwana wangu futi ari kundinyepera ndoda kunogutsikana ndega kana ndanzibva handipikisi ndinobva ndobva ndachienda saka ini ndiri kubatana maoko nemwana wangu musikana uyu nemwana wangu musikana hamumu ndikuchemana naye mama ava ndopavakakwira pachirauro zvikanzi bvai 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 pano kwataveni hapana kuitika rufu panapa saka ndakabva ndazazisa hangu pashoko randakanda kuti mwana wangu ndobva tabva tikati kubva kasi mapurisa anofanira kuzviziva kakuti tabva tabva saka tinoita sei tinobatana sei tinoviga mwana sei kuya kuya tinoenda sei zvatiri kudzingwa zvikanzi aiwa munoenda imimi kana maenda munodzingwa zvanzi handei tiri kudiwa kunoko avakaya mota yavo avari mota yavo ndikati ah avaka ndovarambawo kubatwa maoko chirege kandibate vamwe mwana wangu muzukuru wangu uyu nematambudziko akabva aramba kune murume wake nematambudziko akabva aramba ndanyarara ndikati aiwo saka polisi yako mudapita uko ndokunomanisa nkani saka polisi kwamava maenda kunopedza nyaya here aiwa bwino ndakati mose kana uchinda pamba pemunhu ukanorohwa iwe wanzouya kupensepa kukachitika imfa makafuna kushanya maenda kupolisi ati ndabwera kuzoshanya pese apa kana pairwara mwana muchishanyawo kuenda ikoko maimbotanga kusvikirawo here ikoko kwete Chii chaita kuti muende kune kupolisi? Kuti ndiende kupolisi? Ah. Kunzi handidikanwe. Saka ini ndaimhangarira mwana wangu kuona kuti ari kundinyepera here. Muda uzona kuti hamusi kufunika mbo? Makadzwa anoti hamusi kudiwa here? Nene mwana wangu ndo andaimhangarira. Uponi, um, uponi wamesungisa? Ndeupi? Uyu. Ndo andaimhangarira. Kumangisa polisi. Maimusungisa? Ah, ah. Kuzivisa kuti ndozvaari kunditaurira zvekuda kundirwisanisa nevandanga ndisina kurwa navo. Ndoda kuti azvitaurire ega nemuromo wake ndichitaura nemapurisa. Zvaari kunditaurira. Saka polisi vanozogadzirisa? Vakagadzirisa ah. sei mapurisa? Mapurisa hapana chavakagadzirisa navo. Vakati imimi endai munodi munoviga mwana zvakanaka. Asi kana mukanzi bvai mobva. Saka ndakamutevera zvakangoreva polisi ah tanzibva polisi yaikumira nkani ka polisi yakamirirawo kanyaya iyi nkani yaipfura polisi yaipfura makamenyana manje waona uchito mapurisa ari kutoti mukarovana manje vaona basa apa musati maane milandu apa musati maane mhosva ehe kwende izive iwe ureta dakutirefurira mbani imi muri kuti vakakufonerai ndiani uyu ndomwe ndonde akafona panga panani pakafona panga panani paakafona paine murume wangu mwe paifona iwe vachikufona ah, kunoku munhu aifona ainaye ndiani ngaataura nditi ari pano handii ndiwa ndikunongedzera kuti ngataura kuti aifona ainaye iwe nemba ndibekuratidza uponi mwe hanzi mimi amai hamuna kumbotaura here nasekuru panapa kutaura nani nasekuru apa pafoni semafonero akaita musikana uyo sekuru akazotambidzwa foni vachitaura nehamuna mboa inini zvainzi baba vakati hapana kuuya ikoko ndikati aa munokanganisa zvinhu aiwa mubvunzo wanzi ati aa hanzi nasekuru Pakafonwa hamuna kutaura neni here? Handichazivi kuti ndiwo sekuru here kana ndizive ndaitaura naye. Takareva tensere. Takataura Ukati wewe kubwera. Mukati ndikuuya. Uko bomo chaisha kuchitika kugunga kubwera bomo kuti uende telefona. Because apa paakubuda guhwa rokuti uyo ndiye akafona. Asi unoona ipa dera tense. Asi muno sekuru foni yaifonwa iri muno mudare. Handina kuzviziva Muchitaura mese nasekuru. nokuti Pamwe anafona pachega. Kana kuti pamwe azobuda akazonofona ega. aa aifonera baba. Saka baba pavakati handisi kuuya ikoko ndikati no hazvigadzirisi zvinhu. Kana musingaendi chine chinodii kutogadzirisa zvinhu mozoregerei. Iwe ufune zvitense zvimare uri. Imi munoda kuti zvibatsirike here zvinhu Iye. zvikuti. Chalili. Ehe, Ndifuna kufika pabuye pako ndichose zvinhu zvaufiti. Ndoda kusvika pamusha pako ndibvise zvinhu zveuroyi. Tsutsura makombo. Ndisunungure vana vako. Ndopana. Ndopane nyaya. Zvese tingarevembo Zvese zvese nemafara akuti ada kuona tiuka nekuda kumuona. Iwewe uchitoti ndoda kumuona n'anga wacho ndoda Ndiri tiuka nengo ine. Ndimi sekuru kanengo wacho. Alfa. Iri pano ndibambe ndine gomwe. Inini handina gomo mberi kwangu. Ndifuna. Mirai mudzosekuru. Reva titi. Inini handati kunoona tirita. Ndati ndoda kunoona chokwadi chanzi neuyu. Bwino. Anoshandiswa neni. Bwino ndinogona yacho. Ndiyo nyaya yacho. Ndifuna kuenda pamuri. Ndoda kuuya pamusha pako. Iwewo zvese zvakureva kana kuti ukane uchitetani bebasa nazvo mpano fana ngobera vamweni ndichose zvinhu zvaufiti. Inini ndoda kuuya pamusha pako ndibvise zvinhu zveuroyi zviri kunetsa vana. Munouya. Wamvesesa? Wanzwisisa? Ndichose. Ndibvise zvinhu izvi. Munouya. Iwewe Iwewe mwamuna wako nemurume wenyu Nemusikana. nemusikana wako. Ufuna kutsutsura kamazuva. Ndoda kusunungura Asi nkani idzo ndikufuna Asi ibasa. nhau iyi zvandiri kuda inini. Ndikukunembera tsamba ife. Ndikunyorera tsamba yangu pano izvo. Ndifuna kubhadharisani kobiri. Handisi kubhadharisai mari. Ndikunembera tsamba. Ndikunyorera tsamba. Ndeka mutindo wanga. Zvese mudhindo wangu. Mochokera pano. Mobva pano. Moenda polisi. Moenda kumapurisa emuno muZimbabwe. Yetindo wangu. Moti ndio mudhindo. Mochokera ipopo. Mobva ipapo. Moenda kwa mambo bongo. Moenda kwamambo futi. Ndiyo bongo. Moti ndio futi. Imbani mbuya. Ini ndakuuya manje kumba kwenyu. Pane matemo. Hapana matemo ipapo. Palipe kumenyana. Hapana kurowana. Ndichose zvinhu zvaufiti. Ndoda kubvisa zvinhu zvekuroyi. Tsutsure mwana musikana. Ndoda kusunungura mwana. Tambesana. Tawirirana. Inini ndoda kuziva kuzvinhu zvachina zvoufiti izvozvo. Iwe mamuna wako akatondiudza ambo kuti iwewe nyabezi kanengo uling'ona kwa ine. Inini murume wako akatondiudza akati iwewe n'anga iwewe unonzi kanengo iwewe uri mudiki kwandiri. Ambo yokuda kuti mangwana udzive. Imimi wakuti mushonga muzive. Bwino. Zvakanaka. Chindiudza ambo nkhani ya gudo. Chindiudzawo nhau yegudo. Chanje kachika pamwe ipapo. Chii chakamboitika pamusha penyu? Nyaya yegudo. Ah, Nyaya yegudo handiizivi. ujiramba. Muzviramba. Aiwa handisi kuramba ka. Ndikuti nyaya yegudo handiizivi. Chandine ndichiziva ndinofanira kuti chindodi. Bwino. Chibvunza mwana wako mwenyu. Chibvunza mwana wako musikana. Chanje kachita pa nkhani ya gudo. Chii chakamboitika pamusha pane nhau? Ule una mama. Mbotaura musikana namai. Sekuru, usati usida kazvekuti zvekutaura kana zvekunzi kutaura. Aiwa. Ndikubvunza nkhani ya gudo. Aiwa, tiri kuti tinzi ngano yegudo aka nekuti Imbani mumvu. yakataurwa aka. Tikuda Mukuona nkhani iripo? muporofita. Mukuona nhau iripo? Porofitai. Ngavarege vataure. Iwe nyamara ka ntamane ngodza kuseri fulani izvozvo zvakutuzvikirwa. Mbonyarara tibve wewe muzukuru usati manyira kunge wetepuseni. Fulani izvozvo. Asina izvozvo. Imipo na msikana mwenzi zvamugulea mabwana nenkhani yoda kuramba. Imimi mese mauya nenhau yoda kuramba. Mfuna kuiga zvinhu zvanu. Muda kuviga zvinhu zvenyu. Impano manje ndikupasa ntembe yekureva ndikufuna kubera kumwikwana. Inini handisi kupa nguva yekutaura alright. Ndoda kuuya kumusha kwenyu. Ehe, ini handina kuramba kuuya Bwino. kumusha. Handina. Ndiri kuti ini ndoda kuti ndizive kuti zvinhu zvachina zvakafamba sei. Nokuti inini pa Ndikubvunza apo nkhani ya gudo chanje kachitika. Ndopandayambira ntchito. Nhau yegudo moyo zvakafamba sei? ndopandiri kuti nyaya yegudo handisi kuiziva. Chibvunza mwana wako. Kwaiwa nyaya yegudo yakafamba sei? Nhau yegudo iri kutaurwa ndeyekuti gudo rakawanikwa mugadheni gore riya yakaudzwa sekuru. Handiti? Araudzwa mbani? Yaiudzwa Yaiudzwa. sekuru. Sekuru havasi vakaprofita handiti ka. Vari kutaura nhau dzaitaurwa dzichibuda isusu muvana dzichiudzwa sekuru handiti. Isu hatitoda kuti sekuru vaite nhau dzekutaura dzataitaurirana ka. Isu toda kuti sekuru vaite Iwe. kuprofita. Alright. Iwe. Iwe nyamara manje. Chinyarara unzwe manje. Iwe. Ini vakupatsanura mai vangu vaziye. Iwe. Ndikazve kuti Iwewo nkhani yako uchita materi kuti fulani ipo pano. Iwewe alright nyaya yako handisida kuti itonge yechitsotsi da kutaura nyaya yako. Jense mukuramba manje iwe kuramba kuti palipo chanziva. Iwewe wati iwe hauna chaunoziva. Mama wako aripo chanziva. Amai vako hapana Funa chaanoziva. kundiona kuti saka zvikuda kuti amwe akubera kwachita pano ndakandiudza kuti izvozvo. Hanzi sautaura kuti awa zvese zvandakaprofita achitanga kuuya ndiwakandiudza. Imi ndikamboreva nemipo. Ndakambotaura nemi here vazukuru. Hamuna sekubva. Areva muchadidi. Taurai chokwadi. Wadauza kuti iwe bwera kwachita Kuti pano. pazobuda nyaya yegudo ndakanga ndambokuprofita izvi. Munoziva kupiko izvozvo because ndezvechokwadi zvakataurika. Inini bakunashe ndiri panapa ndakashamisika. Iwe yambotaura tese. Takambotaura newe here rasta? Hatina kumbobvira takataura tese. Iwe musikana? Apo musikana. Mama? Amai. Iwe ukuzviona kupona? Wazviona kupi? Nhau yegudo yakataurwa muno nebrother yangu yakagara apo iyo nehanzvadzi yangu handiti sekuru Reva tipe. chimbomirai ndipewo mukana ka ndinoda kupiwa mukana tionesane titaurane. Nhau yegudo yakataurwa nehanzvadzi yangu sekuru ndinoda kubvunza rimwe gore hanzvadzi yangu yakamboona gudo mugadheni handiti inhau yaitaurwa nehanzvadzi yangu sekuru ndoda kubvunza maererano nemumusha munoziva here kuti rimwe gore rakati rakati hanzvadzi yangu iyi yakamboona gudo iri muorchard mukabvunza unoiziva here ndikati hongu saka musati hanzvadzi yangu Iwe. yakushumai Alright. Bwino. Zvakanaka. Izvo zvakuda ndikubva. Izvo Ndifuna zvakuda kukubvunza mubvunzo kuti iwe kureva vantu kuti ava ndandiuza nkhani. Hanzi ora ndikuti kubvunza mubvunzo kuti ora pandabvunza yegudo ndikutaura kuti nhau ipa yakatanga ndiwakandiudza kuti nhau dzese idzi. Kuti musvike nhau pakuungana. yegudo payakatanga Ah, yakatanga gudo kasiya. Bwino gudo ngati. Ora Gudo gudo yakataurika ko imwe dzimwe nyaya idzi. Tonzwisisa zvekuita kuti nhingi nanhingi vari kudai so icho ichokwadi. Tonzwisisa isusu patakasvika tisakakuudzai mashoko ekuti munodai so munodai so. Munatanga nini mpaka in total fit zvira fit mtetekera nini manje. Pamakapinda muno mimi manga mambotaura nasekuru here? Tatisati. Takatoshamisika achitiudza zvekuitika tasingatombozivi. Kana kukuzivai sekuru tasingakuzivei. Saka vese akandigura. Saka vakautenga ika. Totenga nezekuru tisina kana kobiri ratakakupai. Sekuru hapana kutaurwa nayo yekunzi makatenga handiti Pamusoro esekuru. Ndinotenda hangu. Nyaya yegudo ndini ndakaipinza. Chiri chishamiso inini chakaonekwa nehanzvadzi mumusha handitika. Chinondishamisa inini kuti mumusha medu isusu hamuna nharaunda inowanikwa makudo. Mumusha medu isusu hamuna nharaunda inowanikwa makudo. Asi sei gudo rakazowanika pamusha pedu? Isi nharaunda yedu yese isina makomo anogara makudo. Ndindakatoipinza pane zviri kuitika kana zvingarambwe mumusha kana kuti hazvina kumbobvira zvakaonekwa. Pane zvamanga makataura kumashure zvinhu zvandaida kunotsinhira kuti ndigozozivawo kuti pakamboonekwa gudo nemwana uyu. Chii chakange chaitika kuti aone gudo? Gudo racho rakamira sei? Asi amai vari kuti havasi kuiziva kanyaya yegudo. Kuti Kuchembera kusvika pazera iri vari kuti nyaya havana kumbera vamboinzwa kwete kuti imbobvisai sekuru kanengo asi vari kuti mumusha menyu imimi rasta amai venyu vari kuti havaizive nyaya iyoyo. Nyaya yekuti kwakaonekwa gudo handiizivi handitika inini pandaida kutongobvunza handitika ndipekuti handitika ava vati mumusha menyu imimi hamuiti zvemushonga handiti munzwa ndinoda kutaura chokwadi inini ndini ndinoita zvemushonga handi mukunzwisa ini inini pano ndinoita zvemushonga murume wangu nanaamwene vangu nanatezvara vangu vanga vasingaiti zvemushonga mazioni emagemenzi matsvuku aya nendaza tsvuku nechena endezve zviri kutaurwa nemwana wangu uyu isusu pamusha pedu taitavira nesauti asi kuti ndizonzi pamusha pedu patavirwa pakatouya pakataurirwa nemwana wangu. Iwe nyamara. Nyararai tena. Unama iwe. Undinyepera. Ndikunyepera. Bwino. Aiwa takaungana takati. Chinyamara ndireve nkhani yoda kureva. Chinyarara nditaure. Nyamara, nyamara iwewe. Iwe. Chinyararai kasekuru ambotaura. Eish, eish, eish. Iyi nkhani. Misha yakatangura. Nyamara. Nyarara. Rega ndireve. Rega nditaure. Umwe adabwera nemuprofita pamuyi pano. Uyu akauya nemuprofita pamusha penyu. Achida kuchosa zvinhu zvepamuyi. Achida kubvisa zvinhu zviri pamusha. Zvavanhu zvaida tachosa. Zvinhu zvada kubvisa ndezvani? Handingazivi. Ungatomubvunza. Chadidi? Era ndinotomubvunza kuti imi zvinhu zvawaida kubvisa ndezvani. Iwe kuti ndapedza netembo mesh. Imi tingapedze nguva. Zvese ndikurepo pano zvese muti pamwe ndauzono mui. Nokuti ndikataura mukuti uyu ndiye akataura. Iye nkhani muprofita tibe kuita muno. Iwe nawe muprofita takaitaura here muno? Takamboita musoro kwera. Takamboitaura. Muprofita ndizochosa zvinhu. Muprofita uyu haanozobvisa zvinhu Saka pamusha. mutaza uchabvisa chinhu chii? Nkhani yekureva mbo yekuchita mbo. Nenhau yekutaura kwamuri kuita uku. Kokuti Kutaurisa mesh. Kutaurisa. Alright. Tichiti haana kubata chinhu. Aka muprofita akaya achiti anoda kubata chinhu. Handimunzwisisa. Ndobva ati hapana chinhu handitika. Ndobva vachitora nevavo kuti takuisa chi takuisa mhiko mumusha. Abe uda kuchenjera ngengodza kusene kureva mbo kuti umwe padabwera namaprofita amwe ndiaita zvinhu manje nada toda kuchikata pano. Hanzi nasekuru musamuti mukomana paakauya mumusha ndiye aida kudyara zvinhu here mumusha. Inini handisi kuzviona mudare mangu. Kwavana kudyara here? Vakadyara. Kudyara dyara muna matu. Asi tsvinda rinokuchosa. Asi kudyara akadyara muna matu. Nkhani yakuchenjeresa bwino yo mamuna wako upano kuti mpano ndiri n'anga mezi kutarika kanengo. Hanzi murume wenyu akati nini ndiri n'anga kudarika sekuru kanengo. Apo uleyo tuli mumuna wako muprofitambo? Murume wenyu muprofita. Murume wangu asi muprofita. Muchani. Murume wangu mukuru wekereke. Mukuru wekereke? Mukuru wechechi. Iwe uchipembera? Ani ini. Imi muri n'anga. Mira ipapo nditaura. Tandizingidzi. Inini manje nokuona kuti kunamata chaiko chaiko handidi kubata Mwari kumeso. Kuchizvezvi chaiko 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 tigobvira pana A kunosvika kuna Z uko. Handizvigoni. Ndobva ndazvimirira ndega ndakadai. Handibudirwi, handisvikirwi, handiita sei, handidi kunyepera. Kunyepera ndokwandakaramba. Kunyepera kuti nyaya ndinoprofita. Ndinotenda nemashoko avataura. Ini nhasi ndiri mudare. Amai vati havasi kwese, asi ndine mubvunzo ndoda kujekesa vagondipindura. Machira amuinawo Good. akamirira Tinotaura machira andinawo, machira andinawo asi echiprofita. Machira andinawo ndaambuya angu andakasungirirwa mbuya vangu ndichiri kumusha kwangu ezita. Machira aya mangani? Ai, zvinoda kuti tikuenda nenhau. Aka chinyarara kanditaura. Ndinozoverenga andakasungirirwa zita riri pandiri rambuya angu handiti ka ndiri musikana sanambonyengo. Murume wangu paakazondinyenga achindida, vabereki vangu akati unomuda here tikudze zvaari zvibva zvanzi zvikanzi zita ramai vedu zvikanzi kana wada mai vedu zvakugutsa tokuturira wogamuchira. Vatezvara vangu navamwene vangu ndobva vabvuma kuti vanodawo zita rambuya vangu riri pandiri. Ndobva baba vangu jira ndakapurudzwa naro ndobva vatora ndobva vachiti tsenzekwete dzenyu idzi nemukadzi wenyu, asi kana matenda munotengawo futi rimwe jira rekutambira. Saka atezvara vangu ndobva vasvika ndobva vatenga jira ndobva vatambira. Ndomachira angu andina. Reva tipembere pacho. Mazopindurwa. Machira aya mangani? Mati mairi. Makala acho akamira sei? Black and blue iyi yandakasunga iyi. Saka toti matatu kana kuti masiya rimwe jena, nekuti rimweni ndinenge ndichiaziya paine jena ramusina mataura. Aiwa, jena kutongofosekezwa kunzi handiye kuchechi. Ini ndotongoti ririmo. Machira Hatitauri zviripo, tinotaura zviripo. Masiya rimwe hapo rechitatu mamati mune mairi, tinoda kuti nawo dzijeki. Vari kutaura dzekumusha kwangu handirika. Asi achaura nenyaya dzemachira. Mati imimi handitika. Yo ufikiriwo machira njachani. Hanzi aye hamusvikirwe zvenyu machira ndeyechi. Bvunzo bwino nyamara upewe. Ndinozokanganwa. Bwino lea. Hamusvikirwi. Muchipuwa machira aya ndiwo akazouya here necertificate rekurapa riri kumadzirira ratinoona tiri mu? Good. Certificate nderekurapa kuti ndoziva mushonga. Sezvandataura mudare umu, ndinoziva mushonga. Handisvikirwi nekuti ndakunochera mushonga, asi kuti ndinotongoziva ndongotongonotora mushonga. Ndomatirira ndakaita certificate rangu. Handibudirwa, handiprofiti, handishoperi, asi kuziva mushonga ndozvandinoita. Varapwa venyu pavanouya mudare menyu vanoti tiri kutsika panani? Vanoti tiri kutsika panani? Tiri kushanyirana. Tiri kushanyira muprofita here? Tiri kushanyirana. Varapwa venyu pavanouya vanoti tiri kufambirana. Achikutsika kuona Judith Jaffe. Ndo zviri mufoni mangu, ndo nhamba dzandinopaona kana uchida kundibata. Ndonzi Judith Jaffe. Wondibata. Ndachisira kwamuri sekuru. Bwino. Zvakanaka. Chimba umbe manje. Chiteerera unzwe. Teteka. Uyo ana machira acho adagura. Mwana ane machira ake akatenga. Ana manjuzu. Ane manjuzu. Ati mudzimu wacho ubwera rini? Mudzimu wacho hauye. Ndizvo? Ndizvo. Uipo mwana ana machira? Amai vane machira. Mudzimu wacho haubwere. Mudzimu wavo hauye. Tongani tife. Zvakamira sei? Ndo zvatati tichida zvakajeka tichitangirwa pamachira. Nekuti pese patinenge tichingofamba tine chingobatiwa machira ya. Ndoda kubvunza. Bwino lea. Taurai. Ndoda kubvunza kuti inini andanziza kuti ndine machira. Handiti ndini ndinoda kubvunzawo kuti mwana wangu machira wauinawo iwayo akafamba sei uye zvakamira sei. Zvinoda kuzivawo Mufana kudzana mwese. Rega ndipindure. Sori zvonyama moyo ipapo mamusiri kupaziya kuti pane nhau yemachira. Aivepo machira but hapachisina hazvo, handitika? Akaenda kuponi, machira acho akaenda kuponi. Machira akaenda Ah, machira pandada kuenda kuchechi ndakatongoma sarenda kuchechi. Pamakauya kumba pandakarwara, muchiparemember, funga pamene 6 years ago pandairwara mukazomira neni kuchipatara kuidhidhiwa, handiti? Ndikatadza kupora, ndobva ndachizoenda kuchechi kumasowe, ndobva ndanzi izvoni, iwewe pane chivanhu chiri pauri. Tasina kukudza isiri ini papa Mamoyo, pane chivanhu chiri pauri chinoda kuti chigadziriswe, handiti? Manje dzikubuda lero. Ndobva taenda, ndaenda kuchechi, ndobva pataurwa zvakataurwa. Kati, "Ah, ini handizvinzwisise, ndega ndinotorawo vakuru vani, vakuru vangu, nekuti ini zvandizvinzwisise." Ndokuenda pana sisi vangu afa, ndobva ndavatsanangurira. Sisi vangu akati, "Ah, inino futi nini ndiri mudikiwo, handizvidii, handizvinzwisise." Ndobva tanotora mukoma, mukoma Bhigi, ndobva vauya pachechi, ndobva vatsanangurirwa nani, namadzibaba. Aiwa, zviri pamwana ayo, toda kununurira mwana ayo kuti because anyakurwara anogona kupenga, anogona kufa neurwere hwaive pandiri. Saka isu toda kungoti tiende kudziva, tonomukumbirira, tomubhabhatidza, kungoti mhepo iri kumutera ikamuke. Handimaona mama, tasina kukuudzai. Ndobva taenda kudziva saizvozvi nasisi namukoma, bva pangoitwa zvakaitwa izvozvo muchipostori, ndobva zvangoguma zvakadaro. Handakane imwe nhanho yandakazofamba ndakuenda kuchechi inini, mapentekosta tinonamata iyi. Ndobva ndamata kuchechi zvekunzi manjuzu hazviko, handiti? Saka ndanidi kuti ndisaka ndakagara hangu nezvemachira, nekuti chechi hazvisi kutaurwa. Ini machira ndobva ndangomatora. Uchiri ipapo ka, tudati nyaya dzijeke nhasi muno, handiti? Machira awakaendesa kuchechi mangani? Awakanosarenda kuchechi mangani? Iwayo andakatengeswa kakunhingira. Raive chii nechii? Jira rewhite, light blue negold. Negold. Eh. Masi ndiri pauri, jira iwewe rawakatora rikashekwa namai yako ndererudzi? Regold. Saka pane jira rakatorwa namasi regold, wakazoreplace rerimwe Rege iwewe, ndikubate usingatozvizivi kuti Mirai. nhasi ndini ndikukuburitsira pachena kuti mwana Mirai uyu pachena, handisi kuramba, handiti ka? Inini mumba mangu kana akatora mamwe egold, mamwe ndeyemuchato. Ini angu andakatenga ndakabvisa, ndakaenda chechi, muri kunzwa? Ini mumba mangu mamachira egold andakawanda emuchato, mamine gold remuchato, light green, white emuchato pandakachata. Ini angu aya andakanapa patakaita zvechechi ndakangosarenda, pamwe akatobatira kuba ekuchechuko izvezvi. Tikatosimuka izvezvi, kunzi kusimuka pana, ndachandotya, ndachandoteta. Mutori nemamwe akatosere muchato akatongoita hipi kudai machira, pamwe ipa akatoita ratakutora asina kutora iroro. Ini nesaidi rese ndakatongozvisarenda pandanda kuita zvechechi, pamwe akatoboorwa mudivision achiti apa paipo kuti Mozoitika tikutobatsirwa nasekuru. Eh, ini mama vanotozviziva. Mutondichenura, handitika? Bueno. Tiri kuti masi kuti agozosvikawo kuti tore jira iri, chii chakachaitika? Anga atsvikata machira nampepo. Eh? Ane mhinduro dzake. Kufamba kwandaita ndokutonzi machira iwayo ndoari kukonzera kuti mwana wangu arware. Mwana uyo aifamba kwaaifamba achibata machira, kwete pano pasekuru Kanenguka paazouya kwaaifamba. Ndotenda, ndinoda kuti ndipapinduro ipapo, tingoita chingobata, tikabata chakuti kubva papera. Ndotenda. Kunzi zvani machira iwayo ndo ari kurwarisa mwana, saka pawakazotora machira bva zvaita sei? Mwana akadi kubva achipora nekuti watora jira racho. Ah, iyo mafara ako ngakupusa kureva mbuya. Aiwa, hatifaniri kuti tibatirane, Aiwa, iwa, kupindurana. Matauriro aya haasi nonda. Tinonosvika futi, hatigumire muno. Nepachechi pachona pawakanobata jira nekwawakaendesa pachona tinonosvika, hatipereri panapa. Kwese kwamaifamba ku26 ku37, hatipereri pano, tichinosvika ikoko. Achino tukana naye kumberi meshi. Basa richiri kuenda. Asati amarisa. Harisi kumira. Kuchosa kwazvinhu pamwiri pako mutsikana. Kubvisa kwezvinhu pamusha Ndokumira penyu amai machito. ndokupera kwebasa. Mirai, mirai. Ini handisi kuramba kubiswa kwezvinhu, handiri. Bueno. Ndiri kuti muri kusvikobisa hoko idzi dzakaiswa here nemwana wangu nevamwe vake? Izvozvo. Abwino. Saka jura kuti nkhokwe idzi dzidaiswa namwana ndo zvatinochosa. Saka hoko idzi dzakaiswa izvozvo ndo dzatiri kuenda kunobvisa. Ndikutokubvunze. Ndikubvunze. Chadidi. Sure. Tinobvisa zvinhu zviri pamusha. Tikunobvisa zvinhu zviri pamusha. Zvakaita sei? Ndizvo zvaundiuzembo. Izvozvo manje uchazviona tasvika. Chazviona ndichifika ndichichosa. Unoona Funa ndafika. kubagarisa kwabiri? Handisi kuda mari. Nati. Funa kukutandisa. Ndoda unongozviita pachena. Mambo ari pombo. Mambo aripo, mapurisa aripo. Polisi yangu iri pombo. Mapurisa aripo. Tochosa. Tobvisa. Amuchizofamba muzofamba kuita. Kana mozofamba mofamba. Ndini ndichingepi zvangu. Afamba kubvunza. Ndefune muchiri kungofamba. Inotaura inini kubvira ndisvika pano. Ini handina mati, ini handifambi. Bwino. Funa kachosa zvinhu zviri Kuti pamusha. ini handizvikwanise zvekunamata zvekusonyepera Mwari kuti ndiri mukristu. Mukuona nkanani mwense ndiye kuwandana wandana munozivana imipo. Nhau yenyu ndeyekuhwandana hwandana saka haife yakapasa nekuti mumwe nemumwe anenge achi- Hapo munhu utonyama takuona tsiuka nenga kuyangana. Mune muchitarisa kuti ha sekuru vakundiona here. Kuchiona one. Akuzviona here kana Ndiyesa bwino bwino kuti Kuona kuti akuyangana. ari kuona here. Palibe zvaunonichiita mipo. Ai. Mphyuto dzidza mwene dzisi nadzo. Dzese dzose ndadziganura Mhinduro manje. dzese ndinadzo saka ndadziganura. Aiwa. Ndigoti Kungudana ndikuona here. tufuna tufuna isi kuchoka popano. Toda kuti tibve pano. Mawa mwana ngaikiwe. Mwana ngaitai process yekuti mwana avigwe. Achiukiwa? Achivigwa? Mbwera mwese popano. Mouya. Pano. Alright, ndakuchikubvunza inini. Mwana uyu achavigwa sei? Nesu tine tiripo here kana kuti ava? Mirai, mirai, mirai. Ehe, Ava taurai. ava nemuroora wangu vanoenda kunoviga mwana. Ndoda kuti mundipindure. Sekuru pamusoro. Ah, ah, rega pindura. Mwana uyu atadze kuvigwa sekuru. Atangura atadza kuvigwa izvo. Hazvizvo zvambotaura. Tangoti Tauri, siya nditaure. ai tikubvunza kuna sekuru. Baba vake. Bwino. Ndiri ndega sekuru ndokwanisa kumuviga. Bwino. Tapindura. Aiwa, zvakangonaka. Handitika. Bwino. Sekuru shirege ndichitaurwe inini. Reva tisi. Kubereka kwandakaita handitika. Bwino. Uyu munoviga mwana wavo handitika. Bwino. Vanonzi vekwaJavin vangu vandakabereka vana vekwaJavin Bwino. hapana nei. Ndikuto- Kana vachida hakuna sekuru ava ah vanoenda. Sekuru mweyo. Ya, ufu. Ava Kouya- vese ava vakangoenda ava tozopedzerana. Vanoenda. Iwe dzokodza pamwe tinenge tibve. Handi taurai tinzo. Dzokodza nkhani yakupedzerana kuti bwino. Taurai tinzo mati kuti Vatitaura mapenzi. Inga ndayati ava vati ina ndakuti inini ndichiuya ndakuti mwana anogona kuvigwa ini. Bwino. Ah, ah, mwana anovigwa handitika anonoviga Bwino. mwana Aha. handitika Aha. saka ikuru iyi mwana mwana wenyoka inyoka ndakukudzai nhasi mukundinzwisisa Le dzokodza pamwe. taurai. mwana wenyoka inyoka Ah bwino ole achadidi. Zvakadai. Achadidi. Watani mwana wanyoka mwana chani? Mwana wenyoka. Saka ufiti udochokera apo kubwera apo kuti ufiti. Aiwa ndozvandataura ndozvandataura Ya ai, ndifuna kupindura Ndoda kuti bwino. ndipindure pa. Kuti iwe iwe uri fiti ufiti ubva pasa mwana uyo afiti pomwe. Kuti iwe unenge wapa uroyi mwana, mwana anenge amuroyi. Ndozvandataura kasekuru Ndizvo. ndozvandataura mukundinzwisisa Bwino. Kuti mwana wenjoka mwana wenjoka. Mwana wenyoka, mwana wenyoka. ava Eh. vakachena Eh. vaenda Pamusoro sekuru. ndatopedza Iko kuviga munhu sekuru kunochemererwa. aiwa kuchemererwa ndizvozvo munoenda zvapera Mwana wenyoka mwana chani? zvatopera Bwino. Toda zuwa mashi. Takuda zuwa. ramoponani Newe nemiko. neva apa baba musha pezuva Aiwo. Ndotenda sekuru. Bwino. ndachakupai zuva Kuremedzwa. Zvekunzi ndini baba vemusha. Bwino. Ha, kundiremera. Ndokupai zuva. Chadidi. Eh, ndokupai zuva. Zvekuti ivo vakatitendera kuti tipinde mumusha mavo. unosvikaenda kustendi kwako Handiri mukuona. Abwino. Zvanichida popano ntepo. Zvandinoita inini vazukuru. Tinosanganisa lini? Hazvinetsi. Funa kupasa example vivi. Ndakupa example so. Funa kuita funa kuita zvinhu tichitowirirana vivi. Tichitoita zvinhu tichitowirirana izvozvo. Ah, uyu akundiona ngeni pano ndita zvabosa bosa. Ano. Tarisa chimanimani. Ndakupasa example pamwe. Tarisa chimanimani. Zvanichida zvino zvizi. Fulani kupedzerana tembo nemipo. Kukana kureka kubwera dzime basa iwo ndachabwera popano. Kuramba kana kudii? Kumberi munozongouya chete. Ah, kukazara. Ndifuna chipamana bwere. Reva. Tine vamwe vana vasimo mhuri dzisimo. Sei nhasi zuva vanditi ndini baba vemusha? Zuva ranhasi. Iwewe ndokuimira kankani ya yepamoyo. Iwe fondo. Bwera ka uza na papa achite nkani ya chombo. Vana venyoka inyoka. Aiwa, hazvinetsi amamoyo. Kana ndiripo handomira. Eh. Anata. Ava funa funa tana bench bench. Kuti timbobhejerana. Bench. Inini kana ndiripo hangu inini. Inini ndiripo ndomira hangu paubaba. Wedzinza rekwaJavin ndomira. Aiwa. Ndachikutaura chokwadi. Eh, makagara makataura but makanonoka. Ndachitaura chokwadi muno. Eh, taura. Asi wakwaJavin. Eh, asi ndichamira maJavin. Ndakuchikudze manje. Eh, eh, ai ndizvo izvo wakagara. Fukama pamuromo. Eh, eh. Ndichazviona. Aiwa, Eh, eh. eka muri waprofita ndisingazi muchazviona. Aiwa. Uchange ndikudze. Aiwa. Makanonoka. Mirai rege nditaure. Ah, makanonoka mamboni. Andomira apa, ayo Yo chituzi avo kuti wakabuda kuone chituzi. Eh, taima. Taurai zvenyu kuti maka- Chimbomubvunza maka- iye kuti uri murudzi ndezvokuudza rudzi rwani. Chimbotanga mabvunza. Aiwa. Mutenge mabvunza kuti uri Iwe murudzi. chituzi avo kuti ngokubona. Amubvunzei ndikozokuudza ava kuti varudzi. Iwe. Aiwa, makanonoka. Pakuvhiringidza kwese makanonoka mamoni. Aiwa, ndotenda. Havana kuvhiringidza. Aiwa, ndotenda, ndotenda. Chinyamara, chinyamara pangono. Iwe uri tani iwe? Makadiko. Nyamara iwe, uri tani? Taswera. Wakabwera tani popani? Makauya sei pano? Takauya ngoumweni wedu. Bwino. Iwe akabwera tani popano? Akauya sei? Makamurovera back to sender achibva auya. Apa uri kuponi fefe? Apa ari kupi? Uri kupi apa? Panapa. Ah. Ndiri kwasekuru. Chadidi. Sure. Iwe, ukuona mwanzako? Mukumuona uya mai? Ii dachita mezvi mezvi kwete zvakabise. Iyi ndikuinyatsa kuigadzira nyaya yenyu mushe mushe. Kwete zvakabise kuti akuti ambwera ambida kuseri kukumenya ndini da kuimenya iyi. Ndini ndinotorowa ko back to Ndikupasa sender. nemazuva. Ndikukupai mazuva. Musi wakuti uyu handisi kumufuna. Uyu handisi kumuda. Kufuna iwe ubwere wega popano. Muchauya imi mega pano. Zvakanaka imamo. Tamvesana? Tawirana. Tichose zvinhu zviri pamwoyo pako. Tibvise zvinhu zviri pamusha. Iwe utawirana tawirana ndichani? Tawirana kuti kudi? Mwati endai motaurirana. Makobiri acho antu anzako. Pamari akabvisa umwe wako pano achiti go back to sender. Mawirirana bwino bwino. Mawirirana mushe mushe. Ikubwera chikobiri? Iri kuuya rini mari yacho? Ah, ndiri kugadzirira. Lit. Rini? Ah, date handikasi kupa ba kuti Ipai date tini. ndinozotaurira iye. Relative. Ya, tiri ipopo sekuru Ndinozotaurira iye. tanga tasi iwo bamunini anga ati kwai mari ngaatange kubvisa mari yekuti auye nemwi imwimwi sekuru kumba iyo muende kotora zviro zvavo. Nati. Ichadufuna ngatenga pagara kubiri ane mipo. Ngatanga bvisa mari Kubiri yenyu. amudashandisa Mari yenzi. yamakashandisa yese. Neimfa idachitika kumambuyo. Nerufu rwakaitika Muchifamba kuenda kumashure. maprofitambo. Muchifamba kuenda Kuenda maprofita. kunyabesa asingathandize nkhani. Muchienda kun'anga vasingabatsiri. Ngapagari kubiri. Ngaabhadhare mari iyo. Ndokuti muthandize. Ndikuti ndimubatsire. Iwe upo pano hausi kutsudzuka. Iwe uyu hausi kubva pano. Ufuna kubiri wapasawo. Ndoda mari upe vazukuru vako. Utawe dzako. Utize aiwa utize hako. Kuchimanimani kuti ali mashi. Kuchimanimani kure. Asi unabwere wega. Asi wakauya wega. Iwe chuza mwanzako adakhala apa kuchita makana ndipo pano apabwere iwewe. Taurira amai ava vari kuita nharo kuti pano havapawe kuti havapawe. Ndachitogouya wani. Mati munouya? Ah ah. Ndinouya. Hanzi ndinouya. Lit. Pane matindui. Mwana chikomawa. Eh? Mwana akavigwa mangwana. Munokwanisa kuuya rini? Ndozvandabvunza kare. Unzema ndifiti meshi meshi. Tareka wewe. Hanzi inini ndiri muroyi chai. Tareka wewe unonditsetsa. Unzemba Hanzi inini ndiri muroyi chai chai. Tareka wewe. Kudarika imimi. Aiwa ini vhera ndisi muroyi asi kuti ndinorapa ndingachiona. Ah ah, ndikuudza ndikuudza pano ndifiti. Kaona manga ndibhejirane fefe wewe. Hanzi inini ndiri muroyi chai chai. Bwera tibhejirane. Kana tichida tibhejerane. Bwera. Hanzi tibhejerane nasekuru. Bwera. Pase munhu. Ona makani. Kana une nharo neni Handina ngatibhejerane. nharo ndati ndinorapa handisi muroyi. Ah ah, ndationa makani Handina pano pabwere. nharo. Kuti hamungauye here? Ndati ndinouya. Lit. Pamune mati ndiuye. Lero chani? Nhasi chizvi. Mande. Mande. Muvhuro. Ubwere chitatu iwewe. Chitatu muuya mai. Ndichamariwa ka. Eh. Na mwana wako? Nemwana. Bwino chitatu kunyamura. Ayo. Mutaure kuti Inga ndati Taya pansi. Inga ndati inga manzwa tauri Zambia Yemen izvi. Iwe chinyamura uike uike paborosa ukuntukwana zvakuchita tu zvinokupasa mpepo yekusudza fefe. Hanzi ukandidaro manje ndokupa mhepo yekusura manje. Ifefe. Izvo kana Iwe kona makandichite fefe. Kana une nharo ndoita. Ndingambe charangi fefe. Ndibharura Kwete kuti kuchichidzirambo. Uone kana kuti ndichikuchichidzira. Ndichiti. Ndiite. Saka matindenda nazvo. Nyamura. Takurai. Bwino. Chinoita nkhani imali. Tunoita nhau ipi? Handisi kukuchichidzirambo. Handisi kuchichidzira. Ungangorari pakuti umacha kuchichidzirambo. Kupa musekura undichichidzira. Kona makani bvunza mwanzi wako pafupi. Kana mune nharo bvunzai ari Handina apo. nharo. Uyo ari apo. Ini handina nharo. Ndandichingotaura sekuziva kwandiri kuita. Handina- Chinduza ambo kuti mwana ngwani udaputa. Ko uyu mwana mati mutupo wakasiyana ndozvokubvunza sekuru. Aiwa. Ah. Amuchaudzoka nevanhu vanoziva makurukota asi ndangomuudza. Ora izvi. Unoda kunanga ufiti. Uko ndozviziya vanondipedza simba ndiri humba akakwana ndiri muera shiri inini ndiri muera shiri akakwana mubrand Ndizvozvo. Ko zvaipei ndizvozvo. ndiri muera shiri Iwewe manje. handiperi simba pane zvese zvamunotaurira kana handitadze kusvika patoda kuti tisvike Zvinhu zvinoda kuchosewa. Ah, hatitadze kusvika ende kana pekuti inini ndakatumidza mwana wangu zita rekuti Judy renyu ndakazomutumidza futi zita rekuti Nunurai handitadze kutungamira vese vanoda kununura ndiri inini ndinoti o Unomubisa kasita kuti Judy. aiwa Unobisa. ndaifadza imimika nekwangu futi vatondiudza kuti ndichave mununuri vevazvo vakapingaidzwa Aiwa, ndatinobisa. handibvise riripo Unoribisa. Unobisa zita rekuti Judy. aiwa indakuze apa apa izvo zvazviri kumashure magara makangondiudza ndingade kutungamirira kana kuonesa ndoda kuti ndichikuudzai nhasi gore ramakapedzesera kundirova ndakadai hangu muchindirova neshamwe dzenyu chitadzo chamaindirera ndaichiziva asi gore iroro futi ndakatogara ndichiziva kutoti mukufuma muchindirova panhau dzenyu dzekuti inini pamwe ndogona nda kuzivisa kuda kuonesa makafuma madeclare baba vangu mukati ndova makatungamidza kuti haasi mwana wako ndikapiwa pisoda Asi anoziva baba nemai nai. asi ndobva zvakatangira indakuujekesera ndobva zvakatangira kuti ini ndisazosumudze musoro chiti mumusha umu handisi wenyu asi inini ajavheni pane zvamuri kutsikirira ajavheni vakagara vandiudza kuti ndiri kwajavheni ivo baba vaGilbert vacho Zvakanaka. Eh, kana vanga vakatondinyepera chanotangira neikoko kuna ajavheni Ndozvandiri kubvunza. Kuti iwewe kwenyu munoita zvipi? ini ndati ndiri mubranda Uri mubranda. ndiri mubranda maka mugumani Saka chiitaka zvechibranda. Ah, ndichabetserwa namadzisahwira pane zvamakapingaidza Zvakangonaka mama. ndichabetserwa nemadzisahwira pane zvamakapingaidza Zvapera. Tochiita sei? ndichatungamidza madzisahwira kumberi Yeah. Mwana atoradziwa. handingati zvapera nokuti ndiri mudare revakuru Bwino. Apa mwana muradzika mawa. Mwana mukumuviga rini? Amwe anotatamira kuti nyaya iyi itaurwe sekuru. Bwino. Tarewa, tawirana chitatu. Tawirirana chitatu. Imi muri kutoradzika mwana rini? Mawa. Mangwana. Bwino, radzikani mwana azorore mbo. Musha kuhondo Bwino nte problem. saka kuti azovigwa mangwana ngo zvinobudirira Mawa chani. Mangwana Tuesday. Chipiri. Amwewa manje ndati abwere kuno chitatu. Mwana chichidzika komwe ini chibwera kumuipa kuti chichosa. Imipo kana tinati musabwera pamuipawo ini chachosa basi. Sekuru vachapiwa mvumo nekukuchaenda tsamba yavo kunosvika pamusha wamai avo. Bwino rewa. ndandoda kubvunzawo kuti ko bvudzi remuzukuru wangu rekutanga rakaendei Tisarewa. Tichataura. Tawirana mutsikana. Ndoda kutovhunzawo nekubatsirwa Bwino. watonyatsobatsirwa zvakasimba ndiwane kupatsanurirwa ndiwanewo kugarawo ndakasununguka Tsudzukani mipo manje, tsudzukani. Mimi chakutaridza mukupita yanu. Ande. Mukupita yanu mipo yanu. Mukupita mai manje apa ande. Iwe tenga muse. Tenga muse. Kana ndakuenda kwakasunga. Ah ah, upate kumanje. Manje mubate imo. Ndichakutandidza mukupita. Ande muchapinda mai manje. Ndapasa matenda kusudza ndiyara mupesa tabwere kupano mwe. Apiwa chirwere chekusuwa ndochakamunza. Ndozvandichiita imbano. Ndoita izvo. Nausinye manje. Noutsinye. Pese vanifamba ningosudza pwe pwe. Ndodzoka kwaine kuti atenda netambo nakusudza. Ndodzoka chete ndaneta. Apo muzukuru ane mbu ane ane zvaunoda. Reva tipewe. Ndinoda kubvunza sekuru kuti eh, pari kupinda zita rangu apa kuti nini ndine chekuitiwo nemuzukuru Bwino. handiti sekuru Chinyamana ndikupinda usatopinda kutali? Ndinoda kupindura usati wapinda usati waenda kure. Mama ari vati mwana wenyoka njani? Amai vati mwana wenyoka ichi? Wamvesesa? sakunzwisisa uri zvari kuti mwana wenyoka inyoka sakura kuti uyo inyoka uyu inyoka uyu takawanda ka Bwino. nekuti eh, Dewa ungani isina kukukata iwewe. Dai ndisina kubata iwe. Ndosina kubwera kupano. Dai usina kuuya panapa. Kukukata unoda kuchiita iwewe. Kubata kwandaita iwewe. Ndozvakupasa kuti ubwere saka kupano. Ndozvo- ava zvavauya Ava pumwa panapa. mashi iwewe iwewe. ai inini handisikuda kuti sekuru ka Eh. handisikuda kuti zvekuti ndikwidzirwe voisi ndipinzwe fiye nditadze kubvunza zvandoda kubvunza nditendere ndibvunze zvandoda Bvunza, kubvunza kuimba Eh, ndikubvunza. eh, Handisi nekuti iri kuti kuchiti- dai kusina kuuya pano saka ava vauya pana masisters angu newani Vakabuda zomba nkani yako. Vakabuda zomba nkani Wanga yako. wafambira nhau yako manje. vanga vafambira nhau yangu inini Bwino. ndozvandinoda kubvunza kuti ndiwane kujekerwa ka ndiwane kusununguka Mama wakareva kare kuti mwana wenyoka mwana chani? ndozvanoti mama zvavareva kuti mwana wenyoka inyoka neivave dzinyoka futi Vabvunza amai. dzese inyoka Bvunza Bvunza mama wako mashi. Chibvunza mai. Achida kuenda tani kwa yini? kuti mwana wenyoka inyoka dzese inyoka ka vakapindura uyu ndiye musvene Uboni? Uyu mukomana. ndiari dzese dzinyoka idzi Chadidi. Sure. Eh. Ai, Saka munogona kana kuti kuri kuti mandiremedza mai asi hamuna kundiremedza mandichenura. Mandichenura. ndinokureukirwa sekuru imbomirai kukonzentrera nevamwe vese ava imbokonzentrera neni inini sekuru ndokukumbirisa ndikukukumbirai imbotaurai neni nhau yamataura iyi yemuzukuru handiti sekuru inini pachangu nedenga handina chandiri kuziva Iwewe iwewe ndokuda izvozvo. Iwewe ndokutaura izvozvo. Na mutima wako. Nemwoyo Eh, wako. Bwino. handina Uri bwino. Imweyo ndomafungira kasi ndipana ndikukukata kuti ufite kuda chokera apo. Inini manje ndikukubata uroyi hwako wakabvira apa. Magariro andakabva ndichitaura. uroyi kana wakatangira apa inini mai angu handisi kuvaita tsvene handisi n'anga handisi muprofita handisi kuvajekesa ndoda ini saidi rangu kana uroyi sekuru chinzi uroyi handiti uroyi hunoda vanhu muchitenderana kuti chimuti chandakukupa ichi chinodai chinodai iwe ichi chandakukupa ichi chanoda vanhu tichitenderana tichiti hongu handizvi handizvoita uroyi Unoziva kuti uroyi uri Unotenderana. pakangani iwewe? Ndisati kuda kupatsanurirwa ka ndiri kukubvunza Uroyi kuti unobvira ndipatsanurira pakuyamwira chaipo usina chawapiwa unozviziva. saka chindijekesera kuti iwe Nokuti hauna iwe uri kuda chawakuziva. chinhu Nekuti chekunzi handina wabatiswa chandiri- Eh, maoko. ndochandiri kuda. Iwewo ukasvika pakuzonzi iwewe pane chikwambo tsananguro dzendinadzo kusvika panzi iwewe pane chikwambo chakazoenda kuti mima akuenda kunocheresa muchiti machira emudzimu asi wanga usiri mudzimu asi uri mudzimu wenjuzu chikwambo chiri pauri ndo chakusakisa izvi but iwe uda mubvunzo wako wauda kubvunza kuti inini ndakapiwa here chimuti uda chimuti uda kubva papi Eh, wakapapatsanurirwa ipapo ndo pauri kudzoka futi Ndinoda kuziva. Akufuna kubhilifisa mama wako manje. Rega ndikubatsire sekuru. Sekuru. Anga angaramba achingokakavara. Eh. Rega ndikubatsire. Ini ndiri kuti kubva apa Zvichienda uko. kwashongo kwete Eh. handiti ka Eh. kubva apa kana kuti neyeyu angati mwana wangu mirai munzwe ari unogusha mechirike kanditaurika Eh. ava vese ava handiti ka vakadai mukwasha musamuverenge vana venyoka handiti ka asi kana vakuda kuzotendeuka manje kuita vatsvene kudzoka uko aiwa vakasununguka Saka nyaya yangogumira ipapo ndo pairi kuperera. Ehe, wangosununguka wouya kuvatsvene nyoka dzogara dziri kui kunyoka vatsvene vanoda kuita utsvene vanouya uku hazvimanikidzwi ndosaka sakanzi 18 years anenge achimwana chinge chachikudwa chinge chakuzvionera Ini sekuru tichiri pano, tichiri panapa, tisati tabva pano sekuru. Inini ndiri kuti nemaoko angu aya. Imimi kana muri kuti imimi, ini ndiri kuti ini pachangu ini Beatrice Javen, mera shiri ndakazvimirira. Ine angu maoko aya. Pamwana wemwana wangu handina ruoko rwandakaisa. Kana pachida go back to sender tichiri munomu. Mhepo ngaibude. Zvakaitika pamwana zvinge zvotioneka. Taura tinzwe. Inini ndiri munomu. Mbuya vemuzukuru. Taura tinzwe. Gobekisina ngaiitike kana pachihakwa munhu kana pachiita sei ndione mashiripiti Iwewe ndofuna iwewe ndofuna kuti mashinda anchiita. Uda kundipa basa. Iwe. aiwa sikupai yebasa ndinoda kuti zvindichenura handisi kufara Alright, sekuru. chitaura I'm not tidzi, happy musikana. pandiri panapa. I'm not happy. Iwe usakuridzawo voice, anowana Handisi kukudziwa kufara voice. sekuru. Eh. Zvakaitika pamuzuku Saka ufuna wangu. ndichishidzira wewe. Handisi kukuchingidzirai ndinoda kutoziva chokwadi. Alright. Saka uda nduza mashanda achiita. Mira. Aiwa kana marambe Me- nditi mimi handikudze Zvazvinoita manje. Ndichaendawo kune dzimwe n'anga Eh, nemapurisa. tsudzuka tsukurambisa wapano. Zvazvikobisina tsureka kuchita. Zvazvinoita. Ngaiitwe go back to sender mubiranire. Zvazvinoita manje. Chiteerere. Zvazvinoita basa rasekuruka. Ah, Maoko angu aya inini Beatrice Jaga hazvipera. Sekuru vachaita basa ravo. Zvicharatidza nemabasa acho. Zvinoita kuti vanhu vese vauye pano. Kubva mwana Ndozvichamuita. achitambara achiyamwa zvese muzvipatara chini chiitira mwana. Iwewe uta- iwe. Mwana inini. Iwe. Hazvigone sekuru. Iwewu. Ini Beatrice ndiri panapa. Iwe nyamara iwe. Mwana wemwana wangu Chinyamara anachendeka direi. naJesu kudai. Bwino, iwe ndobwera kupanobva. Inini. Ndipe kukutaniza. Handina. Wabwera Wauya wega. Lero chichidzirambo wabva. Mazuva kumbunyikidzwa. Kumbunyikidzwa navanhu. Sekuru makandifota ndiye pano. Ndati iwe ndodobwereka. Inini. Wakauya wega ka? Eh, ndinoenda ega ini. Ehe, ka ndozvikutaura sekuru ka. Ndakaenda ega. Mama ndakafonera manje. Kwete wewe. Mai ndakavafonera. Chokwadi. Wagezesa? Eh. Kana variyo vane chekuita. Iwe nyamara. Muzukuru wangu. Iwe una Unondirwadza sekuru. iwe una makani manje naine. Yo ndone nharo nasekuru here. Dai achikurwadza usezva kuchita izvozvo. Ah, saka ndinofanira kurekta sei? Munhu nemunhu ane mareketero ake sekuru. Handina kunyengeredzera ndikuvanzei. Zvimwe zvakuti- Inini muzukuru wangu handichandakamira. Ndatokukata kare futi Hamusandikati Yo. sekuru. Hatidi kumbunyikidzana. Munhu nemunhu ane right yake. Yachani. Inini ndofanira kuziva chakadya muzukuru wangu ngachibude pachina muchiisa apa. Uchachiona manje rega Nhasi go back to sender. Rega ndichiita Aiwa, ushandise. Sauda titedzere zvaunodewe. Usachichidzirambo wabva. Asafadza nyika. Fadza nyika chani. Ndakukata uri fika. Ndiratidza mai. Mati mai. Eh. Musandikati. Mati amai. Kunyika kwese kunoendwa. Ini ndoda kuziva chakadya muzukuru wangu. Muzukuru wangu. Mama mirai. Muchiri kufamba. Makuva kudai. Mama mirai. Muchiri Venyu kufamba. vazukuru vapenyu kana 24 vazukuru vapenyu. Ini ndine muzukuru 1 iye ndiye aenda handiti. Imi mine vazukuru vapenyu handiti. Kana pane chakaitika pamuzukuru wangu. Mbotaura tinzwa mai. Ndakuziva chakadya muzukuru wangu achibudiswa chiswe apa. Ndokuchiona. Uchachiona negombe. Navhaya kumakuva kudai naye. Ichocho negombe kusenda uchiona. Kuchenjera futi achidzira Handina handisi kuti ndakachenjera ini. Kana Ndarwadziwa. Saka Ndarwadziwa chigara pasi. zvakaitika pamuzukuru wangu. Uchachiona Ngachibude nhasi. chikubuda. Nhasi ngachibude. Achibude nhasi. mai. Ai, chinoregera kubuda nhasi. Chichaitwa go back to sender. Sekuru. Sekuru ndiri kukumbira nenyasha dzaMwari. Karabasi. Ndinokukumbirai nenyasha dzaMwari sekuru. Iwe rega kufadza vanhu nakuya mabva. Usavharidzire vanhu. Ngandibude ndinoda kuti Anouya Jesu pakadai. mai vangu inini ka. Mira hanzvadzi, toda kuti tibatsire handiti. Mira, mai vangu vazukuru vavo vevapenyu. Mirai bamukuru gomirai. Ah, anga andigomirai. Vaju. Mai vako iwewe. Vazukuru vavo vapenyu. Pane akafa. Pane akafa here? Mai kunasi makatanga kuzvinzwa panapa kuti amai vakwane chekuita pana kunasi Mira. makatanga kuzvinzwa panapa zvekuti mwana akaroiwa nani makatanga kuzvinzwira kupi saka vayada kuti Zvabuda muno. zvakabuda muno Inini ndachiti zvakatanga pano sekuru saka ndiregerei. Ndachiti zvabvira pano. Saka unoti sekuru itodiita izvozvo kwakudii? Watanga Udza mwana wako, udza mwana wako wako. Hatifananeka. Ini muno musina kugara pasi. Tikaenda tese nayo mama. Boteerera bomira. Vakasumudzwa, iwe mama ndowakasumudzwa. Eh. Isu mbva tazosumukawo zvedu. Eh. Zvanzi ko muda kurayire mwana. Eh, mira vapindu makadi Mira kuudza kuti pindure, mira pindure. mira pindure Mira- ipapo Pindura. Munhu iyeye akazondisumudza ndiri wani zvikanzi iwewe mwana wako ada kuraiwa nanhingi nanhingi nenhau yekuti yakati. Right. mira vapindure mira vapindure ngwasha mira vapindure Meja. Kwameja rikataure. Kwameja takaenda tese as a family handiti kumurume nekumukadzi handiti ka. Takangosumudzwa tese nameja. Meja akaprofi akataura akati ndaona chakanganisa mwana uyu. chii Mushonga uyu ndikuona mushonga wabva paMount Darwin. Hapana rwanzi mushonga wakanouya nani handiti. Meja ndobva ati panhasi handikwanisi kutaura chakonzeresa mwana. Ndinoda ah, mirai mama nditsanangurewo. Handikwanisi kuti nditaure akonzeresa kurwara kwemwana. Mwana ndiri kumbomuda muchiuya kuchechi tichienda kuchechi Mwana ndobva asvika pakunopora. Zvikanzi svondo ratiri kupinda iri moya as a family. Inini ndakabata 80 dollars, gogo vakabata 80 dollars. Totara chakadya chii mwana. Hakuna akazodzokera. Ini ndega ndakapedza 3 weeks ndichidzokerawo. Kukusnekoti. Nhamba dzameja ndinadzo pano nokufonera. Hatifonerana meja kwamakabatwa hatina tisiko. Hakuna akazodzokera. Right, amai taurai tinzwe. Pamusoro iyi. Yekwameja yakutaura. Meja akatanga nekuti kana ndakakutarisa ndikuona chiso chen'anga yechirudzi yekunze. Good. Atirove maoko. Kwainini ndazobva kupi? Aiwa kanisa. Moza ndakazvinzwa izvi. Kwainini manje ndachibva kupi? Exactly. Ende vakazvitaura manda ndakamira kuti vataura. Andasa ndapedza. Inini sekuru ndairi panapa. Ndeyekuti inini ndini kunzi ndadya mwana. And plus inini ndiri kuziva zvese zviri kuitika. Saka inini chandandikumbira sekuru tibatsirei nemwoyo unorevesa. Kana ndiri inini tife. Hai, Mirai mbuya mbotaura. Mirai mbuya mbotaura. Mbopai mbuya taura. Mwana achirwara ari parurenyatwa. Inini nemwana wangu takaenda kunoona mwana parurenyatwa. Patakadzoka kumba takasvikosangana nambuya. Ndobva zvanzi inini ndandafamba kwandanga ndafamba. Asi chandanobata mama ndanobata kuti mbuya vemwana ava vakadi vakatsamwa. Ndikachiti kutsamweiko? Zvakanzi n'anga yati vari kuti mwana wangu hapana chakambobisirwa kana chii. Saka ava vakapindura vakati nematirwawo zveshuwa akaitwa mwana wangu ari form 3 no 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 dhora no wati anda ndakatsamwa asi muzukuru wangu ndomuda ndodi ndosunungura hangu kana zvizvo zvazvitidi mwana arware mwana ngaarapwe handi mukunzwa vari kutaurirana ndovati hazvisi izvozvo bedzi nehanzi nevakochi zvikanzi hanzi mbuya varinondedzera ini zvikanzi zviri kunzi mbuya ava vakatsamwa vakatsamwa iko hanzi nemari yavo yandinayo $200 nekuti ava vakanga vanitengesera mushini ndobva ndaona kuti mushini wakafa ndobva ndati handichashandisi chii mushini uyu ndobva ndahaya mota $20 ndobva ndanovaisira kumba kwavo ndikati kana matengesa mushini mozondidi mozondidzorera mari saka handamubva ndakazomboti mariya kana kuti vakangona vakangopanikana here vakadi vakadi kana kuti kwakangokufunga kwavo here ndobva vati takubatai futi kuti handi kubudiwa mari ndikati a izvozvo izvo kwete ndobva zvanzi kechitatu ndobva tabata chi imimi mbuya zviri kunzi pana masi uyu hamuna kana kumboitirwa kana chimwe chinhu kana dhora kana chii ndikati hongu hapana chandakaitirwa asi mukosho wangu uyu ane respect anondida anonzwa zvandinenge ndamutaurira saka kuna masi haana kurwara haana kuita sei hakuna tsaona chifambai nekwenyu kuri kudini kuri kurwariwa ko saka nhasi ini ndapinda papi izvo zvinhu zvakabva kuzambia handimani kuti ndezvakabva kwameja ko ini ndiri kupinda papi ndasingadi kupapinda ndakanyarara kana vanhu vachiona hatifaniri kuti tipesanise vanhu hatifaniri kuti tipesanise vanhu handiti asi mama ndovane mashoko akataura vachiti gogo ava ndo vari kuroya mwana wedu isusu mama vangu ava neni ndopatikati zveshuwa zvetishamisa sei mwana wedu achitanga kurwara ari pamba pedu ndo pakatanga hondo dzese nhema dzese dzakazotaura dzakazotaurwa takunzi imi matinenera kuti zvoni muri kuti mwana wenyu atanga kurwara amai avo ndo vakati zvoni mwana wenyu uroyi ndouziva amukurungai uroyi ndo amai vangu ava naye apa Saka pese apa muri kumbonyepera kuti mamuchifamba. Ko muri kunyeperei Kuti mamuchifamba. Saka regai ndikutaurirei chinobatsira. Handiri mauya mese maungana. Zvabuda daroko rabuda kwameja rabuda kun'anga ipi zvadii handiti ka zvasangana. Tapanapa handiti ka tapano sekuru vachaitawo go back to sender yavo. Endai kunoradzika mwana mochiona kuti chakubuda chii. Tsamba zvese mungakakwadza midzogobuda nyaya dzokunoku hadzishande. Ngatitarisirei go back to sender umwe ari pa go back to sender. Sekuru iye muzukuru wangu ari muno mwana achita mwana auya kumusha uko handiti ka arambwa muchipatara anzi izvo mwana haachaita mazuva hanzi iye ndiye akandodza kuti hanzi asvitse 7 days ka 21 days achinditaura ndikati inini kana iri kenza indorapwa nevamwe ndakatorapawo Ndimi maidaro. Ndini. Ndikachibike mushonga. 550 yangu ndabika. Mwana ari kumwa. Handiti ka. Ndobva zvanzi neuyu. Mam, inini zvinondirwadzei. Ndiye aitaura nemurume wake ega. Zvakaitwa namama. Namama. Mwana ari muchipatara paRenyatwa. Vakabika bira ravo. Mirai zvikutaurwa. Mira akaambotaura. Ndaiudzwa nemwana. Inini mhinduro yangu kana iri kenza. Iri kenza chaiyo iri yemaronda chai chai chai. Ndinosimudza ruoko kudai yemaronda. Ndofanira kurapa 21 days. Asi kana iri yemuropa yandisingazivi kuti zviri kufamba sei. Zvandizoudzwa nadhokota kuti nezvakazoda zvakati. But yatinoona ronda randiri kuona iri. Ichitoona tiri kutoda mushonga wakati nekuti ndinouziva. Handiochereri ndochera ndega. Ndouziva. Saka iwewe chirega kunetsana nezvevanhu. Iwe uchigara pano ka. Ndochiona chimwana. Handiti wakatonzi iwe mwana haachadi uyu parire nyazvo. Isinga tichingoshingaira. Tione kuti zvinotisvitsa papi. Madzvamukirwa akazoitwa mwana ndakazongonzwa muzukuru wangu ndafonerwa namai kunzi mwana angadzokere parenyatwa. Saka ndinokona kuti munhu anenge achirwara achirwarirwa afuni kumubunyikidza futi. Ndikatina mari ndikateta mari yekunoposa posa mberi ndatongokwidzawo mubhasi. Ndatongokuti enda. Asi akanga atofonerwa namai. Mai vatoti kwandiri vatotaura neni nefoni. Hanzi mwana haana kurara nababa vemwana nekuti mai vemwana kanga ndakurufu. Baba ndo vavafonera ini. Saka imimi gogo torai mari mupe ava. Ndigozodi ndigozokupa. Bwino ndabva. Alright, ndazvinzwa. Imbwa kutamangisa karuro nzari chakuthamangisa. Ndinokumbira kubvunza mukurungai vangu sekuru. Naye mukurungai takabika doro. Roma mwanangu, zvekuti takabika doro kwazvona kupi? Musadzidze kunyepera vabereki. Musadzidze kunyepera vabereki. Chakakudyara vana. Gogo ari pano. Sachisidzira. Asi kukuchikidzai. Ndakataura kuna gogo ava ndakati kunhu kwairidzwa mpira vairidzana mpira ana mama mwana achirwara vachinwa doro chivati mese muri tunda ikudzai ngatitsanyei mwana ari asi ari kurwara mairidza mpira handiti muchiita mashavi enyu ndomusi wamaka mama vakatifonera vakati mwanangu huya nezvinhu zvangu zvinhu zvavo zvechivanhu chavo handiti ndomusi wamataura mama iwowo kuti zvoni zviri kuitika pamwana munozviziva ndezvekumba kwenyu ndomusi wataurira nyaya idzodzo Ndizvo here? Inhema dzega dzega dzine vana ava. Makabikwa doro. Aiwa, ari kurunga. Hatisi kuda kuti Sekuru toda kuti mutitarisire rwendo rwedu kuti rwakachena. Komusikana, imba yakatimbe upindure moshi. Vamwe vanofamba uko. Hanzi pane zvamuda kutaura here? Musati mabuda. Zvikunzi iwewu na na murawira musabwere paimfa. Hanzi Aiwa vese. Kunze panenge atendeuka. Nyoka isi nyoka. Dzese dzinyoka idzi. Chandinongogona kutaura. Dzese dzinyoka. Wandisingagoni. Tinoziva ivi kuti mwana wembe amurwere. Nyoka isi nyoka. Chokwadi chichabuda pachena. Handisi kugumira kufamba pano. Eh. Vati vakafamba kangani? Chete. Vakaenda tichienda tichienda kusvika anza yabuda. Yeah. Asi nemaoko angu aya kuna ishe chinyamana chane. Iyo musikana. Amai. Aho. Mbuya. Mafana leo hatitana. Gogo, hanzi zvataura uyu wenyu mazvinzwa here? Zvataurani. Ah, mai. ava. Kuti kuti hatidi kuonekwa ka. Eh. Eh, nyoka. Eh. Inyoka dzese. Rega tipe. Ini ndiri mukuwasha kune mai vakagara saka handina hangu kusipomerwa navo ndoda kungovhunzwa mubvunzo umwe chete ndangonatsoona kuti nguva yacho inenge yatipere. Baba muzukuru wangu vatiri kutochema vakafawo vachinzi vamwa poison vaine vaina mainini vangu saka zvino isusu mumhuri medu hakusati kwamboitika zvinhu zvakadaro so hatinawo kufamba hamene mogona kutibatsirawo sei Bwino wewe zvabwana ungatizoreva mutanda rako. Munozodzoka mupinda rimwe dare. Eh. Alright, saka Ah, gogo vataura. Eh, baba mati kudi. Ndakati rwendo rwedu kukativhenekera rwakachena here. Mufamba Pane bwino. makakachanwa. Musachite balu. Makusara muchiudzwa ku imi muda kufamba. Ada kufamba wese ngasara kuenda kuimfa, asi kuenda kuimfa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.